Amen. Inde tukomai mnondo kana kuti consilia nyawo. Dangoti ndo Mwari ne kwa musangano rino re Christ with us indakatanga kubata muno muchechi 2007. Dauti ndo Mwari 2016 murume wangu akadonha kubasa. Adonha udaro akarovera nemusoro ana kubleeda. Savo arovera nemusoro neroko akabuda bhonzo repa join panapa. Abuda udaro taenda ku hospital vakanzi vanofana kuitwa operation after CT scan yakanga yaitwa. So ndakafonera munhu waMwari Prophet Mugai ndikati Prophet ndo situation iripo right now vati vanofana kuitwa operation yemusoro. So Prophet vakabva vango declare ipapo vakati havasi kuzoitwa operation. So transfer from Chitungisa hospital to kuParirenyatwa. Tasvika ikoko vakabva tasvika doctor watakasvikaona akabva ati havaitwe operation sekutaura kwakaita muprofita. So vakabva vangopuwa madrugs aineutralize blood lines radunduvira mukati. Then ruoko rwakazongopora rwega asi still bhonzo rakabuda zvaro panze asi havana pain rakatohila zvakatonyatsonaka. Then tane 3 weeks ago muprofita vakataura vakatideedza vakatipa prophecy vakati kuchaya munhu anonzi Gilbert muupenyu hwenyu. So Gilbert ye akabva auya muupenyu hwedu zvechokwadi akauya akatora maCVs Mr. Munondo achibva ava pabasa. Saka totenda Mwari now vakushanda kune imwe new company sekutaura kwakaita muprofita. Totenda Mwari naizvozvo 2022 takablesswa futi nestand 400 square meters kuZimure Park. Saka ndongotenda naMwari wemba inoi. Ndotenda Mwari naizvozvo. Amen. Marwariro andakaita pandakadonha ndakatomboziva kuti chii chaitika. Ndikatakurwa kubva kubasa kuenda kumba ndisina anything chandiri kuziva. Ndikagara kumba ndikaendeswa kuchitungisa handitombozviziva ndakaenda kuchitungisa. Asi ndakazongopepuka ndatova kuParirenyatwa. Saka ipapo ndotenda Mwari nokuti zvisina kumira mushe. Nehama dzakanga dzadedzwa hanzi dzaingochemawo ina handina chandaiziva pakurarama kwandaiita iwe ipapo. Nekudarozve pana Gilbert indodhila ndichiita zvebasa ndaita rangu remuoko asi akanditsvaga kusvika andiwana. Iye ndondaa kukambani nyowani akanditsvaga iye kusvika andiwana kusvika ndapinda kubasa ikoko kwaari tawirirana pane zvese. Saka ndondaa kukambani nyowani handichazviitira nemuoko angu andaibata ndiri ndege. Amen. Venu baba tanzwa mai vachitaura kuti makabva makomborerwa nechipo chepekugara. Mungatitsanangurira kuti chikomborero icho chakauya sei? Chakaburikidza nekushanda kwamakazoita here mukaropafadzwa naMwari mukakwanisa kuunganidza mari kuti mugone kutenga pamakugara? Zvakakutorera mwaka wakadii kuti zvizadzise? Pane pekugara patanapo hapana kubuda kana mari asi kuti takapuwa. Makapuwa nani? Kuti navamwe vanenge vachiona vangade kuti vazive kuti mamiracles anouya zvakasiyana siyana. Takapuwa nemunhu waMwari. Saka izvozvo tiri munzira kumbokavhira zvekukanzuro nezvekunekere kwatinoda unogara ikoko kuita vachitanga kuvaka kubva ipapo. Istendi takapiwa pachena hapana kana mari yakabuda. Saka tongotenda Mwari kuti haisi nyore kuti unongowana stand 400 square meters usina kushanda, usina kutomboishandira. Dai kuri kuishandira pamwe dai tichitaura zvemakore akawanda asi yakangouya kungopiwa. Amen.